Zvinhu zvinopisa tsitsi kuona mwana wechikoro achibatwa nemapurisa achinzi iye aba. Mhuri yeZimbabwe, zvinhu zvakaoma munyika umu nekuti vana vari kuzosvika pakupaza zvitoro zvevanhu nedzimba dzevanhu namagadheni vachiba. Nyaya yandauya nayo inyaya yevakomana vairi vanova vana vechikoro vari kusekondary school. Vakomana ava vanonzi ivo vaiita basa rekupaza matuckshop evanhu nedzimba dzevanhu, vachiba mafoni, vachiba grocery, mazambia. Even mumwe wacho akatopfeka blazer raakaba kune imwe shop. Vakomana ava vanonzi nehuku nehuku vaitora, vaipaza zvirugu zvavanhu vachitora huku dzevanhu. Zvinhu zvinonyadzisa vabereki vacho, kunyangwe naivo vacho vachiri vana vadiki, zvokuti hazvibviri kunge vachiita mabasa akadaro, zvokuti vanosanganawo nevamwe vana sei, vamwe vana vachinzwa kuti aiwa idzi imbavha, zvinhu zvese zvavaichena nazvo kuchikoro zvinhu zvekuba. Uyo mubereki anopinda paine kunyara achinzwa kuti mwana wake asungwa nekuti anoba. Naivo vabereki munoti zvipfeko zvinopfekwa nevana ivo vasina kuvapa mari, vanoti vanenge vazviwanawo kupi? So sevabereki bvunzaiwo vana venyu kuti ichi chawakapfeka wakachiwana kupi, mari yacho yawakatengesa wakaiwana kupi. So mhuri yeZimbabwe, ndisati ndakupai vhidhiyo revakomana ava, ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ingobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nemaupdates atinokupai pano zuva nezuva. Vana vadiki imwana kidzi chimbo hapana vadiki uyu fomani 3 kwewe right hapana vanochena unodza kupi uri kuona right iri present miro una present akatori mama madhuku wakaba kupi mama pamadhuku apo iwe akatema hudo pachiedza netemo transformer iyo pachiedza ndiye akapinda akapaza wapinda pahwindo ona aya mafoni aya ega ndiwo akapaza kwachiedza nepamadhuku paseri pachara iri keteni vanotengesa muriwo vaya vaya avo maya chiedza uyapa vabereki vadaoje vanokuenda polisi yashanda zvikuru kwazvo totenda polisi yepaMurambinda. Tine vana vari uya kuno, tine vana ndovari kuuya kuno kusi vachipaza dzimba. Mazipana iyo tarisa kumbana. Iyo mbana tarisa kuno mani wawanza iwe okuputisa iwe. Usabata apa isimotembo kwe. Simuka iwe. Chechecho chiri kubhalambisa icho. Ndovakarwa dzimba muri gecheni mese vachirwa hukwa. Taura wega zita rako.